Magadi baba. Pili magadio. Mama enda kumazambike rima imanje. Wongo. Mamente. Neno la kugazira musha wangu di kugazira kana simu musha wangu. Tsigisa musha. Musha. Kunganga. Mozambique. Saka maona zviri kuitika pano pakazara vanhu vekumozambique vari kuuya kuzoti zvinake. Asi kune vari kubva kuno vachienda kumozambique kuti musha unake. Pane mari yamakabirwa, chii chakaitika? Ndari ndimuzire ndakabirwa matsotsi anongosa kushandisa mari yo. Ndakabirwa yese matsotsi. Maenda ikoko. Ndaenda ikoko. Vamazoita sei kuti murekavhe mari? Ndazofunga kuenda kunika kwa mudhara zo. Eh? Ndazofunga kunika kwa mudhara ndakaenda. Kunoita sei? Pane kamudhara ndakaenda unoona. Kanganga futi. Kanganga futi. Ndibva kaita sei? Kandivhara muimba ingani irima imba iyoyo. Asi imba iyoyo handina kukwanisa kubuda mbamamo. Ndazovekana ndatopa ground. Makazoerekana mako? Ndatopa ground kumba kwangu. Mudhara. Muri kuti makapinda kumba kweng'anga kuMozambique. Ndobva maiswa mumba. Mune rima. Mune rima. Ndobva mazoerekana mako? Ndato kuno kumba kwangu ndogara. Kungopatika mato kuno kuZimbabwe payadi penyu. Wangu prophet. Chekutanga. Hatida kuzotaura kuti makadzoka sei kuZimbabwe. But chekutanga ndechekuti Mwari haasi kuda kuti muite zvemushonga. Ndosaka makaona mari yenyu yakangobiwa muchida kuenda kunobatsirwa. Kuti muende kuno kung'anga. Dai makatoona musina kubirwa nemari iyoyo, mungadai makatodzoka matoromba. So Mwari ndo vari kushandisa nzira dzese, confusion yese yakazoitika pamuri. Pamakapinda mung'anga imi makazongopatika matokumba. But hazvireve kuti makabhururuka because hakuna izvozvo. Pane zvakatovhiringika mupfungwa dzenyu zvakasaka mutofamba kubva ikoko musingazive kusvikira madzoka pamba. Ndimwari ari kuti haubate mushonga, haurombe, haupedze dzinza. Amen. Izvozvo zvokuti hamutoziva kuti makabva sei kuMozambique. Ndimwari ari kuedza kukuudzai kuti ima hamufanire kuromba. Ndizvo zvataura Jehovha. Munoziva kuti paupenyu pane zvinhu zvinoitika zvokuti unovhiringika zvafamba sei. Pamwe pacho Mwari kana asingade kuti uite chimwe chinhu unonoerekana wakandwa kune chimwe chinhu. But isusu vanhu toramba tichiita nharo naMwari asiri kuda kuti urombe. Kana ukabva kumba kuri kuseni uri mukomana ukangoti uchipinda mukombe ukanzwa song ichirira, anodyiwa hataure manyepo, anodyiwa hataure manyepo, wonoburuka mukombe uchingonofamba mutauni vanotengesa madhiski ungonzwa anodyiwa hataure manyepo. Tanga wacheka kuti uri kuenda kupi. Unogona kungotinda kunodyiwa. Saka Mwari ane nzira dzaanoratidza nadzo vanhu kuti zvazviite izvi. Kune mumwe mudhara akambomuka manheru achisiya mukadzi wake pamubhedha. Kuti mukadzi wake anga akatobvisa hembe dzese.
iye murume ndokutobvawo pambedha ndokutopfeka shoti ndokutanga kunyawaira achienda mumba makarara maid achida kunopindira maid pambedha ndobva asvika light ranga rakadzimwa ndikaita kufamba ndonzwika netovana ndobva akambaira dumbu iroro achikambaira so ndobva anodhuma ndiro yaidyiwa nemwana mazepe kamwana kakakonzwa ndiro ichirira so ndobva kavhunduka kachibatidza light ndobva kaona dhedhe vachikambaira vakapfeka shoti kamwana kakavhunduka kari kuhope kakati dhedhe muri kuenda kupi dhedhe vakatarisa mwana vakati iwe tenga yako imba uko kambairawo kureva kuti kana munhu wabatwa nekuita chakaipa izvozvi akangoerenga naadzoka kubva kumozambique azoti akadzoka sei mari yakabiwa ari bhizi kuronga kuti onokwereta imwe mari yekudzokera futi ukaona munhu waakuudza mwana kuti tenga yako gokambaira pachinzvimbo chekungobatwa nerevelation kuti chambosaka mwana amuke chii kureva kuti Mwari ari kuramba zvimwe zvinhu paupenyu hwako ngatidzidzei kutarisa nekuridha masituations ndinofunga ndataura nevanhu panapa ini mukoma siyanai nekuenda kunotsvaga zvamuri kutsvaga Ndoenda prophet. Ehe, gara yenyu pasi. Goodness yendi mercy we iriyo amana tiburet batamutumwa uponesu Prophet Tifredi, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025 pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshabandi pa number 11403 Mshabandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Tifredi pa Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025 kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.